Kui mama mburuna wewe. Nada kama mtari sa gorgo. Vamos opera. Assim network iri kunetsa ka atuya. Hey guys, kusangana na Dumebi manyama nezinore manyama. Una smile manyama. Nyasha Narisa, how are you? Andrew, how are you? Manjenjenje, how are you? And this is Melly, hi. Five chicks, how are you? We are in Sangana na Dumebi, nasi Sunday kai. Dumebi manyama, Sunday Dumebi manyama. Kerina Mazienda, how are you? Chetewe vasikana, murise izvenyu. Mechini zodwa, murise fortunate Gideon gono. As hi Dumebi aribo, murise ise mu mamana, mona si Sunday, maende ere mu church. As hi SIS MELLY na Dumebi, ndinavo SIS MELLY venya. Tarisa isi no manyama. SIS MELLY mbombora sai vanhu vazviona kuti muri padhuza. Ndiri kwa police station guys. Masora sai guys kwa police station guys. Pane zvakazvaitika. Ya ndinono. Unoita padhuze nerufu chopano. Unoita padhuze nerufu guys. Singafungiri zvakanaka nako. Vakumba uko. Pakati Sunday session yacho. Ndipfekera mukona guys tipa ma robots kungopinda kungouya kungodecide kungotena just like that pasingatenewe kwabva yachinipfeka ndisina kubata ma brakes zvekubata ma brakes zvaka ngade paitika something chiri important chimwe chiri hombe ipapo guys paide patika chimwe chinhu chihombe saka ndavhunduka ndobva ndabata ma brakes mozati unogona kutotsika accelerator Vasikunzwa. Unogona kutotsika accelerator guys ka panoti uchida kutsika ma brakes ukatsika accelerator because unenge wapanika ndozvandaita ipapo ndatsika ma brakes andika saka zvazondibatsira kuti apinda arovera mota yake dai kuiona maparara yaita nditi yaparara imo mukati umu andika yangu yapararawo haina kunyatsopata tingati yaparara yete titangidza vasikukunzwa kana sikana vari kungoti hatisi kungonzwa nanhasi hamusikunzwa makunzwa here asikana makunzwa here hanzi zvaita umwe ati zvaiti right ndandiri kubva uko kumba uku Dumebi anti makati munoda maSundays naDumebi achikudzai nyaya dzake saka ini ndiri kubva kumba ndina Dumebi ngatsangane pai ngatsangane mutown ndiri kutoya mutown muya tasvike pama robots anditika pama robots pakafanana nepandiri kunomira ipapa saka one way so anditi pane outer lane neinner lane imatuma lane anditi tofanira kuenda tese uku takatomira pama robots robot red razochinja kuita green robot tasumuka tese ndiri mukati kayari kunze uku tiri kufamba tiri kuenda kwatiri kuenda kana tangofunga ngodzidza kuti ndikuone kuti andiziti zvafamba sei ndangoona muti yatopinda manditi memwe natena kubva ukuku kusingatene wachiuya kwandiri kudai so vasvikorovera nemukati umu ini ndapanika ndobva ndanobata mabrakes maizvo kuti ndabasa kugana mabrakes wayi ndakabva akabva kuswa manje kumayemoko anomaona saka yabva yanobata mabrakes
Zvuti dei yanga imota isina mabrakes ka tanga tichinopai tunoita mheno zvakachitika ipapo. Saka enda ndokata mabrakes dai so zvuti taroverana hedu ka but inda ndakatobata mabrakes. Munoziva kuti pa-accident guys unogona kuvhunduka zvaitika ipapo kandapanika sandambopanika zvakadaro ever. Ndapanika ka unotsika accelerator instead of kutsika mabrakes ka unogona kutsika accelerator kunga ndokutsika brake ka ukatomhanya kunowira kutowedzera fire. Animaona but ndongotenda Mwari kuti hapana munhu akuvara. Road dzavhagonia mapurisa avhara road. What's going on? Paita robbery. Dzakatovhara marodhi 2 ese chichikuitika. Wakablock up. Wakablock. Asi pane mbavha iri wakablock. Zvikuitika. Sashudwe zvinuya. Rikatinomira kuti sashudwe tingadhugwa. Animaona. Saka guys ndokuzomira wandaita papaya. Tamira kudara ndinozati kana uchi mapurisa achiuya upi pa scene of accident. Ndamira mpapo kati pero chipapo ndatomira ndakubvunza murume yakuti newe driving yekupi yakadai so andoona murume yakuto driver mota yayo angari murume moza varume vechidika angane musikana mota make imomo achidriver kapolo ndokanga achidriver angane musikana mota make imomo ndakumubvunza kuti ko driving yekupi yakuitai andimoona akutoti antonofa kubuda uzitesa kuti pa accident munhu anakuvarana kudii kwanza I don't care guys pazoita zvihondo guys pazoita hondo but ndandaka ndine shoko but ndazo akutonditanzi amapurisa haasi kuuya apa simba rokuti ndibaye live ndarishayiwa guys munoziva kana mapurisa haasi kuuya saka handei police station ikoko akutoda kupinda mota kuti atize mai mwana mukadzi anga akabata foni iwa ma-iPhone 14 enyimanyamai akadaiso akaisa panze ndangomhanya ndikanobvuta foni yemukadzi yauya animaona ndangobvuta foni ndichitembawo maparanga pane komana nokumbira mari yayo ndanyimari dzenyepo ngaripo because vatozviona zvaitika animaona ndibva ndabvuta foni ndikati amuchaenda apa zimurume chinoona zimonya zakareba sei ndikati amuende kusvika tichambira pano kusvika polisi yauya kana kusvika wanguwo murume wauya oda ndidherera because ndiri mukadzi atazotukana kuti ndibaye live button simba unoriwana ka apa ndiri kuwa mudumbo kuti ndapotsa ndatofira apa patita accident ndo mafiro unoita vanhu asikana unobva kumba uchindiri kudzoka izvozvi mai mwana usvika wotuziwa saizvozvo hauchadzokeri kumba kuya watofa mai mwana andotenda Mwari asikana ndazomira azopamira ndatora foni ndaisira foni ndikaisa mubhuramu kati tora foni ungapinze ruoko ndobva atizopaka mota yapo kusvikirawo wangu murume azouya mai mwana ndokutozitanga kuti tichitanga kuti zvakaoma guys unovhunduka mai mwana unobva kumba uchinyasooneka zvakanaka kuti ndichamboendapo ndodzoka wotedza kutodzoka vana votofonegwa kunzi vaite accident vafa mona ndanyasoona kuti chiupenyu chinhu chisina kana chinhu chidiki so chinhu chidiki upenyu asikana kwanzi hakuna munhu ane rafu pano pasi kunge mukadzi anenge arambwa nemafuta ekutsvukisa zvapinda papi zvari kutaura zvemafuta ekutsvukisa zvapinda papi nai zvemafuta ekutsvukisa kutora zvapinda papi newe uyu ada kuti timubloke hatisi kuda kubloka isu asi toda ngoti titaure panapa saka gaizi ndoda ngotenda Mwari kutika Mwari akanaka ake munoziya Mwari akanaka aiwa isiri ndachidriver Benz guys ndachidriver Benz ndiyo ndachidriver Benz andimaona ndachidriver Benz andimaona saka panze nanaso chine shoko ndaisona mafira neta vanhu chine shoko ndaisona kuti kufa kuno isutira nyaya kuti munhu unogona kufa anditi iwe utaura zvokuti kwai munhu anenge arambwa nemafuta ekutsvukisa uwo kuona akarambwa nemafuta ekutsvukisa pana pandiyani haugoni kugamuchira kuti mugogomanyama vari kubvumiwa nemafuta ekutsvukisa hauzvioni kuti kubvumiwa nemafuta hauzvioni mai vako vane skini yakafanana neyangu iwe mai vako vane skini yakafanana neyangu mai vako vanotaura chirungu iwe mai vako vanoita makeup yakadai so mai vako vanoita makeup yakadai so iwe 110 1 hameno ghost iwe unouya neruvengo rwakona semusi wesanda hautyi Mwari wakaita sei mai vako vanodriver mota mai vako vanodriver mota mai vako vanodriver mota agazi asi zvimwe nezvimwe ka kuti anzi palight riri pane light rakatee kuri kupisa guys ndangotenda Mwari guys ndingotenda Mwari kuti hanzi block wana chumbresi blockai munhu nemanhingikiri nemaaccounts enyu sei kwana chumbresi unohoma nemaaccounts epano mubloke vanhu vari kujairira kobenze chedu nai iye haoni kuti tiri vana gogo takura asi vana gogo vanogeza vanotamba nemvura unoda kuya kutaura unofunga kuti une zera ndine iwe kugomanyama kakuti ashawo hana makeup wona kugomanyama vakachena sei
Ona iva skana. Sichiri zvogeresi. Kwai ndambomuona futi kune rimwe page achiposta futi izvozvo. Kasi ndizvo zvanongofamba achiposta. Anda kublokiwa. Kwai ndambomuona achiposta futi zvimwe kune rimwe group zve. Anongoposta. Pamvunzere kuti mimi vake vane benzeri. Hanzi panomwe munhu ari. Kwai saidra zvamagara zvari kuita kumesa. Aiwa ndiri kulight kaini. Ablokiwa kai. I'm blocking. All right. Ndiri uku zveuku. Ndarowerwa ndandine benzi. Ndaifamba nebenzi ndo yarowerwa. Asi benzi yakasimba unoziva. Yes. Haina kufovera guys. Mota yake ndiyo yafovera door rose iri. Rose ra driver irafovera irose antonochinja door. Antonochinja door iroro. Iyo yangu yakuita ma scratch. Yatoinda yatotogwa ne inotinda yatotogwa na makanika kunogadzigwa. Yatoinda na makanika. Yatoinda na makanika kunogadzigwa. Anomaona. Haina ndati aiwa indatozoita toitora ndipawainda pavatora ningirikiri motikari iyoyo Benz ndati ndavigigwe imwe ndobva ndavigigwa imota amusi kutozvokwa here anza posta kwamuchemberezo anopenga totozvokwerei chimbobwera ito mwere une kuguma nyama une guys kwanzi ndikumbira kubatwa kuseri ndikukumbira kubatwa kuseri unouya kuseri liya nditogona sikangana zita uya kuseri ati kwai muchemberezo kwakatsva futi anopenga anotishurira ngatisiye iye guys amuzi kuti kana vanhu vachinge vasvika kuzvicertain age chaiko kana maa kuzvicertain age chaiko guys izvo kuzvifoti uku kai kusimuka chakudai unotanga kuti yewe musana uchitaka kugwadzirira makumbo chaiwo unotanga kuti yewe kani makumbo zvinhu zvinotochinja guys kwai has to drive after kuna ndichagodini ajoilini andichagobva nei ndandichagobva nei shuwa koko Dumebi apa abva uya kupolice ndandiri police station abva uya aiwa hana kuramba taenda kumapurisa uko kakasvika akatotaura kuti I was wrong ndakuona motikari yanga iri paside saka ndapinda nopinda mota mari saka insurance yake inogadzisa yabva yatoenda motikari yacho yatotogwa insurance yake inoga apa munhu yaso muRustenburg but insurance yake irimo muno haso muRustenburg yabva yatotorwa yatoenda baba kamfura asati vaenda takatarisira kuti probably pamwe mangwana maybe Tuesday vakakamfura asati vaenda saka imamutaura kuti machembere anoita here kana asvika pamaeji ekuma 45 55 gonde isu tisi tivene chizha zvewe iwe zvari kundibvunza kwai kana machembere ane kuma-40s anenge ane jinja iwe 40 saka unoti vanhu vakuru 45 46 47 saka unoti vanhu vakuru memchiwa kutowa havasi vanhu vakuru for life begins at the age of 40 saka ndopafa utotanga ndopanotanga atisi chembere isu saka musi chembere titezira zvamukupai satisfaction yekuti baba muchiti machembere mubve mati muri machembere anomona tokupai satisfaction but atisi machembere imozviziva wakambona chembere dzinoimba chirungu iwe wakambona chembere dzichinoimba chirungu naimoye wakambona chembere dzichiimba chirungu taimba chirungu isine zuro paya ukandwa unondoda tiktok ndaimba chirungu kutiktok ini handi ndimoti chembere titakuita kuti mufare tikati atisi munoramba saka tinoti tiri chembere kuti mubvumika tisaite noise alright saka ndachida kuhwa kuti munatsoita kupefoma zvakanaka danzi kunonzi chine chirungu guys the finer the wine unonzi chi guys taurai tinongomedza kucheni the finer the wine inonzi chi ndira ndikuze nechishona kuti unyatsokuwagwa chirungu kayo wine kana ikaganya kugare wine yakare yaya yakabikwa kudhara yama-19 chakanaro inodhaka sterek inonyanya ine power kudarika zvimawaini zviri kugadzirwa zvinenge zvagadzikwa izvo zvizvi iwe ndiwe munhu wandoda wanga watoriona here zino imi ndimi vanhu vatoda imi ndoona saka usatidherere machitwa machembere ma40s tichiri kutamba zino ona indi kana neyokujimu mangwana ndekujimu ndokubhadhara wakuse ndikana neyokujimu ndokubhadhara mangwana iwayo ndauya nadzo bhudzako dzainda nebenzi uya neshavire urombe guys ndakumuvigira bhutsu dziyadziya dzaita anoda dziyadziya hanzi the darker the better good muffin mira nditonyatsa kupina good muffin iyo ndera nchida iyoyi the darker the berry the sweeter the juice zvichireva kuti the more yainenge isusu like tinenge tava fine wine yave machuwa wana mukaka wakakodzeka waya unenge wakora wave machuwa tisu saka tisi tinonyatso yes aiwa tisu vanhu vanoziva manje tisu tinoziva manje apacha munoziva imi
satambe nesiri isinoziva manje vasingahonyanyi kuziva ma2000 iswe kuma90s vari pakati pakati taakuziva zvakawanda manje pati bvudzi dzako dzatoindaka dzatatovigira topedzi dzemambi gogo yewaya apa ndoda kudzipfeka kuwaiti bhutsu dzaindaka dziri kubhutu kwebenzi dzainda dziri kubhutu kwebenzi mutorekani vabuda time tabva kupure mapolisi vaya muchauya nadzo rini manje kana yadzoka ko ndakanga amadiwa ndibvunza tiri police station paya dzadziriko kubhutuko zvakaomana bhutsu dzangu bhutsu manyama naenda namuvigira bhutsu akakumbira dzedza dzekupfeka achinda kubhawa kuchiure kwake bhutsu dzakasvika umu nikikiri muchijazvafamba asi chimbotara nevanhu ndotsvaka ndiona munogona kutogona kudziwana bhutsu idzi bvunzai ndosvikandozvaikudera togona SIS-MELLY nasimandisa filita ndakuisa filita nelipstick ndakuisa lipstick nokuti ndaona usinogeza aiwa ndakageza unogeza inanditi makeup kind guys muri sei zvenyu muri sei chimbotauraiwo naDumebi ari muri wadi here ndiri bwino kuri sei kudzimba dzenyuko kwai ende wainobata mhene manje Dumebi nebhutsu idzodzo asi kana kausadaro regai vafoni regai vafoni ende yadzima amana hanzi ehe waiswa firita ndada kuti vanhu vaone fesi yangu naimwedwe saka guys nhasi muri kuda kuti tidhiskase nyaya yei yamuri kuda inini nemi naDumebi ashawo manyama muri kuda nyaya yei nhasi ndirashawo manyama kwamusi kuona kuti ndakaisiwa zino kairi nezuro ndakabira mhene foni iripiko foni yeye yandakabarika andi munoziva ndechifoni ndakaipa nezuro kondaigofembera kuti ane foni yakaita sei ndakangotora chete tichataura zvemunhu akatoinda kare kwezi Dumebi coming to UK in June ndikuuya ndatorashira kuroko kweiye anobvirei kumba kwake akadhakwa achiuya kubhawa akadhakwa ndakwasebenza mumwe achimwa doro zvakanaka iyewo ndakwasebenza sawakaiba sei takaenda naye murumu ndikati bebi ari vhai zvikaikupi bebi ndikati murumu tapinda paya nemhene yangu murumu ndikatoona kuti ifoni iri kudongwerera kayo vandati atite business vatatoita business yedu ndakaenda pamusoro this time ndakaenda pamusoro nekuti ndandaona foni ichidongwerera guys ndobva ndazvikwirira zvangu pamusoro ndakutoita basa rangu paya ruoko rwangu waitsvanzvanzira kumasuro uku ndichisecha tirauzi ranga rakadzikisiwa karara akadai wanga sina kurira bhuruku akasina kurira aiwa ukatoona kuti une munhu waunenge uchidaka kuti umubireka panenge ada kurira bhuruku unomuti kwira zvakadaro nebhutsu pamubhedha usabvise pinda wakadaro wonyatsokumusungudza wokwira chachidhakwa kaichi wochikurira bhuruku ronyatsosvika nechemunomo wonyatsokwira pamusoro uchishanda basi uchisecha mumapoketi uchishanda basi ndaibata zvangu ndobva ndaitora foni ndobva ndaidzima ndobva ndaiti pasi pemubhedha ndaiti pasi pemubhedha ndobva ndati bebi zvakwana ndakamubuditsa futi asina kana kutunda ndikamudzinga chachiri chidhakwa chachisina mari yakawanda ndobva ndatomubira foni zvino mofungudza kuti ndingaende kuwaiti ndisina foni bango mirai muone kuti ko ndaigozofembera here ndaitoti pamwe ndaona kukura kai ndaitoti ndabaiti muchengete mabhegi enyu muchengete mabhegi kwaiti guys aiwa munabata mabhegi enyu guys pari kuuya munhu asina kumira mushe muchengete mabhegi kwaiti uko chinongo dzinogara kwako woga aiwa ini hangu handibiri vanhukadzi vanozvitamburoseni ndobira vanhurume plus futi shavi rangu riri kuvarume uku musatye zvenyu kana ndangosvika panguva yechibasa changu chete ndopandogona ndongohwa zvichingondituma ndova ndobira hanzi Dumebi kachenjera kuuraiwa hanzi kiki Dumebi kaiwe aiwazvo ina handibiri vanhu vose ndinobira vanhurume ende vanhurume vacho ndinobira anodhakwa zvekudzungaira zvekusaziva asi ukazoona mari tine mari zedu ungazirega kuti torei handina kana mwoyo nayo kana moyo nayo because inini hatisi basa kangu
ndinobira ka aiwa indakambwa uchinzi ashawo nembavha zvinhu zvimwe chete ndobira kuchibasa kwangu sisime ndingabirewo zvangu munhukadzi akangofanana neni wandikuziva kuti tiri kuhasila kubasa kwangu wandinohasila kuofisi kauko guys ndiko kwandinobira kuofisi handibiri kusiri kuofisi hanzi Dumebi wandiuraya kayo ndakatoiba iyi foni ndakaiba nezuro ishi saka zviri kuende pina yemutaundi ndakaisa Facebook kazvose watoisa Facebook ndoya ndashandisa yapera zvemoto ndoya ndashandisa kubva kusira zuro ndoya ndakushandisa apo kusvika pasanda nendaba zibango zombombe maizvoka mamafananisa anokurovesa bhuzi anotrisi aiwa ndibika maiphone kondogobire maiphone kwevo varume vacho naye varume venyu vanenge vachiwire kubvawo vachidhaka vachidzungaira kana uchiziva kuti uda kuenda kubva watora 100 rand inokwana kunoita zvaunoita kana 200 yekukecha neyekumwa doro unadhakwa ne100 rand kana woenda nemari yakawanda vanouya kubva vanotoya kubva nemari yekukecha here ndandimwe komi muchida kuti murume auye kubva wasina mari yekukecha zvinofamba vanotokecha chete imofungidza kuti avakechi kuna mwanongoya kuzomwa ndoro kana vasejushua zvavo vadhakwa mofungidza kuti avakechi mubva waka hatingomiririka kuti iwe wakagara kuti uchanditi handi ndotodhonza ko kana asingadi imi pane murume anonzi hadi kana aona mukadzi akashama zvibodaboda zviri pashe ndokonogara pangu ndichiona iwe uchita basa rangu ndichita basa rangu zvibodaboda ndakashama vanhu vose vanenge varimo vanenge vachita basa rekutoda kutoinda chete vose ndoda kuona zvibodaboda vaudzei kuti zvibodaboda pana murume asingadi kuona zvibodaboda zvinenge zvakashama zviri panze paya vachimwa havo doro ukaona murume uya asiri kuda kukecha haana mari momwe haana angori nemari yekuzvimwira doro akanyarara asi moyo unenge uchitoda kukecha hapana murume asingadi varume vanenge vachida anenge asina mari mazvinzwa eka saka musanyepegwe naSIS MELLY muchiti kwai vanenge vaenda kunozvimwira doro anenge adi kuenda kunomwa doro kubhawa risina mashawo manyama riripi bhawa risina mashawo nderipi coconut hakuna bhawa risina mashawo mabhawa ese mashawo anenge atorimo anenge ari kobatika kaa kutengesiwi kacoconut avatengesi chi akutengesiwi kana uchida kutengesiwa varume anotoya kubhawa kwedu coconut atengesiwi kutengesisa atitopinda atibvumidzi coconut nokuti muzotengesa atobvumidzi tinotozikamwa security anotoziva kuti uyiya zvawo ndokosaka sei vachikura muzaimo muri mubhawa havabvumi hanzi mucoconut munopinda mapartners vanhu vanenge vane vanhu vavo matobvumidzwa mubravhu mucoconut munopinda mapartners mabhawa zvezhara mabhawa zvezhara zamabvumidza mabhawa masvino hamuchabvumigwa saka vanhu vese vanopinda muya umo vanenge ana kublokiwa munhu kwaFaith Kayla muchema block wu igati mubloke from this side anenge atoinya kuti unerego block tachizomubloka manje nanzi block tachizomubloka achinda kwanzi Dumebi uchatikwidza pforogonya naizvo takutokwidza pforogonya mana pamunhu akutoya kuzidza kuti vanhu vanenge vaenda kumwa uchiziva kuti vanenge vachinda kunomwa utwai vanhu hakuna munhu anenge achinda kunomwa munhu wese anenge achinda kushaya chawo kwanzi azibhe andiudza kuti akarasa foni aiwa sorry handibiri muZimbabweni maZimbabweni akaomera hai ndobira matswana anenge ane mari dzekuwanda ende chero akaishayiwa momwe anoziva kuti anonotora nechikwereti maZimbabweni anokudzokera saka handibiri ngirikiri hanzi naDumebi adzibvumai kuchembera tachembera wedu we machembera kupi na Ivensia chembera ogasha chembera wegasha mwaka chembera chembera wegasha bambiki mazuva bata asifune vasikupinda ndizozoti ndikutose foni yacho kanyoba foni ndiyo yakabata hiyo ndiyo kucheza ta live ndio foni yako yangu foni haina airtime kweuri yashaworudziko rofamba sina airtime mashawo ezharaya shawo zhara rifamba risina kana airtime foni varume vanofunga nesini ndakasangana nemamwe mazimba 2 echirume vaitobva kumabasa zvikanzi nemumwe wachikowo ukaenda kuenda nekupi uya topfure nepanomira mashawo timboona magaro ichokwadi papa unoona chite magaro vanotouya votogara vachiona manhirikini magaro zvavo vachimwa doro vachiona ndopaya pakuzosumudza sini wobva toti chirega ndinoita maona incorrect chiu mukuita isiriyo ndiyo namba yepamini so guys varume venyu kana vachiuya
Anzi Dumebi unogeza. Vaudze zvako vari kuramba. Indi kugeza ndinogeza. Izvo ndakaiswa zino resirivha iri. Riripo silver usina kuiswa regold. Aiwa gold andichaidi. Gold yakangozara zara masha wakawanda ane magoridhe. Ndomboiswa zviri different. Anomaona. Okay. Andichaidi ndoisawo zviri different nawo. Saka fikiro sepata guma kuona ukaita mari. Anzi Dumebi ndokumbira kubvunza chiyashawo ichi mazvokuda here kana kuti kushaya basa. Kwete kuti kushaya basa. Kana kuti mazvokuda ipapo rega ndimbokupindurawo zvangu. Basa racho ndine ndakatarisa kuti kambe basa randingaite chairo muno muSouth Africa ina ndina kudzidza rinondipa mari racho ndiripi. Ndanyatsoona kuti hapana. Basa racho randaishanda muno murangarire kucreche ndaipiwa 1.5. So washawo wandoitawa zvirei kuti ndinoda handisi kuda. Don't judge me. Ndikumbotsvakawo kuti ndikufanira kuraramisa vana. Muri ndikumboiraramisa ndiri ipapapo. Asi kana ndichinge ndawanawo blessa rida kundiblessa richiziva hangu kuti ndiri mashawo manyama. Rinoyoro nditora. Ndiri ginda goriya pamwe chete handirambi hunhu hwangu. Ndiri kutaura. Anzi Dumebi ndepi yako zviri sei. So musandi kunyanya handika wainzwa here question ya 1.5 yo ndio karamba. SIS MELLY 1.5 inokwana isingakwanisi. Saka iwewe chiro kutsvagira basa chacho Dumebi achi zvakaita just because chiro kwaona basa ronzi 5000 iwewe wajera kuti unoba hautodi basa re 5000 basa repa hautoridi chiro basa rikakutsvagira ronzi 5000 iwewe hautoridi because wajera kuti unogona musunofuma ne 5000 iyo ka 190 plus futi ndikashaya mari ndikanoba zvifoni zvangu zviviri zvitatu ndikatengesa. Ndikazvitengesa chiro ma 500 ndatowana mari saka hai handiridi. Dumebi asi ndoda basa rekuhodha ndichitengesa kasi chihodha zvaunotengesa ndichitengesa ndichita chashawo changu ndiri kumba. Zvine zvakaipe matima muchivhunza kuti kwasaka kuona mene kada zvekuroora ndakati chimbomirai. Zvekuroora iko zvino chimbomirai. Ini ndichazoroorwa kuda pamberi chimboni pai 6 years pamwe ndava magogo manyama sevava. Iwaiwo uyu anopenga kwa igogo munai mwakuna gogo akata seni. Magogo manyama. Wana gogo vasira kwesha vana gogo vari kwesha vana kumusha kwa. Isitombo gona kwesha vana no isitombo zadzino kweshiwa sei numa dzachona. Ndotsvaga chiningirikini chimurume chekuti wonde chitaura nacho ndichitandara hani maona. Izvozvi ndichiri kumbotenga property ndisisa kumusha kuti kana ndogwara paye ndoti tengesai mutenge mabanana muri gochere ndidle mabanana mambishi ndogochegwa kandori. Chinenge chabaya chikachukira ndotengesa property ndotengwa mabanana angu mambishi. Mamubvunza kuti kubva paya wakashanda mari. Kubva paya pataka kuma kumona musoisanti kusvika nhasi wakashanda mari. SIS MELLY zvose munoda kutoziva. Atenda kuzivawo kuti tikatoenda kuita ushanda. This week rakaoma here guys. Handidi kunyepa. This week rakaoma. Ndakatanga kuenda kubasa nemusoishinganiswe Tuesday. Womoti kubasa ne Tuesday. Ne Tuesday. Kwakusi kubasa na SIS MELLY. So musasore kambani yangu. Kubasa. Kubasa ndakatanga kuenda Tuesday musi wandakaenda. Ndakashanda 350 ndikadzoka. Ukaita marounds mangani? Ndakaenda kumaenda SIS MELLY zvichavhu. Toda kuwisisa. Wakaita marounds mangani? Kuti ipo uzobata 350. 350. Ndakaita vanhu mangani? Kwa 50 rand 50 100 50 100 ya 250 100. Tumepoka rand 7. Aiwa, handina kurara rand 7. Kwa how old are you? Inini? Ndiri magogo manyama ndine 32. Kwa 50 rand saka 7 people. Chimboteererai ndichakuudzai kuti ndakarara nevanhu vangani. Tuesday. Wednesday. Ndakaita 500. Ndakaenda kuma 8. Ndikachaisa kuma 10. 2 hours. Ndakashanda 500. Wari mutauro? Mutauro mumu. Thursday. Ndakadzoka sinangana kuswa kana senti kana tambo mbe musinu kana senti kana moroi
kana kubvisa uvhijini mama vene munyama kana kubvisa uvhijini handina kana kudzoka. Friday Friday ndo yandakashanda mani. Friday ndakashanda 1.6 because ndakatora mhene yangu yekutanga ndakaenda kumabasa kuma6 zarovira zarovira ndobva ndamira kuda 2 hours ndisina kana kuwana munhu anondibvisa uvhijini. Ndakamira zvangu paya ndakazowevha mhene 1 yanga ine mota ichidarika ndobva ndapinda nayo. haina kuzati inogara pi mhene haina kwemene inogozotaura kuti inogara pi yakazongotenda kana ndime muchitenda baby yakazotenda ikangoti baby thank you ndinoziva kuti baby apa mune motodzana zvakawanda yakangotenda ikati une service yakanaka nice service ndo yandakapinda nayo. wakamusevisa sei kuti iwe unzi nice service? Ndakapinda nayo mhene iyi yanga iri yekutamba hanzi ari kunyepa Dumebi hasi kwasi munhu ari kunyepa bvudzi hadzijiwi zvekudaro Dumebi. Pamela do amusi Dumebi ai Pamela ai uchamuziva ko Dumebi asi kutonyepa kuza chokwadi bvunza amwana ari kukomenzekana nomuziva umwe wakudzi asi kunyepa wanotaura chokwadi zvaanotoita izvo zvaaritokuza izvo ndozvaanotoita Dumebi here confidence dzacho vataura kane confidence Pamela hakuzivi vanhu vanga vari piko babiri kubani unombofamba seko wayedza kuuya wayedzafonera haisi foni yazvo ndiyo yakabatira kushandisa live saka matitokata live ndingonera mberi tichangoona kana zvana zvinobuda patozvituma hani maona. So ndamuwedha yanga first client ndakuudza kuti ndakatanga kuda kunobviswa uvhijini kuma8 ndandichiri mhandara panguva iyoyo kubva kuma6 kusvika pama8 ndandichiri mhandara ndobva ndapinda naye mukati murume uya ndobva asvika akati saka murume uyu aiti akamutsa mushini ndaiti ndakauti akanditi baby ndipo blow job first ndobva ndamuti 100 rand ndobva ndamupfekedza kondomu rangu ndobva ndatanga kumusvangana ko blow job inoitwa nekondomu. Terererai mimi kana pane maashawo Dumebi ari kunyepa shuwa haiti izvozvo ndakuita basa pake ndiyazokutadza muyazomona Dumebi akachipfekera bhurugwa roga usiku ndakutarizai akapfeka bhurugwa roga pendi yoga ndakati nai Dumebi pendi yoga mustriti achiti akakwidza akadzika ndikati Dumebi kauyu zvikaenda ndanabamni ndaibva kupiko kwana mai comfort zvikai ndiye ndikati vaabamni zvikai ndakatopamona akapfeka bhurugwa irori maiguleza handeinepo ndiye ndaida kuti bamni yakudze tikati handei vureyasati mota shirmbijana ndichimteerera kudai so tikaona step ndiDumebi pamene baba vaitoweva nemotikari tikasati Dumebi ndopakazoya pamota pamina wana matenda Dumebi ndozvaanotoita zvaatokuza izvi ndizvo zvaanotoita izvozvi ora vanhu vari kufa nekuseka vamwe vari kuchema. bhurugwa rako yakarova nepire black akatenga kupi Joburg kumabhero bhurugwa riya kozoti rimwe ndakaritenga Mr Price zvimapendi so gara wakati unofamba wakaisa unenge ne skate mubhegi tight mubhegi besa tight mubhegi because ndakazoona overheat don't close phone overheating iri overheat inogona ito yakati kuti Facebook ino close ito